What we want to dig deeper into and know what we can expect from the two. Good morning, Tindo. Good morning, Faheem. Morning. How are you? I am doing great. Thank you so much. Thank you very much for coming through this morning. Now, let's talk about music. Ndikuziya kuti mauya makazvimirira umwe neumwe pake. Saka nichatanga na host Tindo kuti vatitsanangurire kuti host Tindo ndiani, vanoimba music ipi. Inini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Stembile Moyo. Ndakaberekwa kuMwenezi kuMasvingo. Ndokwandakabarwa. Inini ndinoimba music we Afrofusion. Ndo musambo wandinoimba nezvawo. Okay. Fantastic. Makume Production. Faheem, I think tinotizive kuti Faheem Pengaudzoke ukuku, but I think for vamwewo vanenge vachida kunyatsoziva kuti uyu ndeupi wacho chaizvo. So munogona kutitsanangurira. Okay. My name is Faheem Somanje. Ndiri mwana wa the late Titan Somanje. Saka ndakaberekerwa kuchitungwisa but ndakazokurira kumarondera. Saka ndo kwandiri kumarondera ndakango inhesta band rakasiwa namudhara Pengaudzoke. Lovely. Saka Pengaudzoke nasi tunoziva, I think vakawanda vanoziva, vanonyatsoteera sungura vanoziva nezvePengaudzoke, even about the late Somanje. So chitiudzai imimi sevasara legacy yamurikutraya kuti murambe muchienda nayo mberi. Chii chamuri kuita kuti irambe ichinyatsoenda mberi? Okay. Mudhara wakashaya 2015. Washaya 2015, that's where ndakabva ndaita took over. So takareleasa maalbum. So far tane maalbum 3 atareleasa. Zvakare tinenge chiita live shows. Vazhinji vanotera Pengaudzoke vanoziva tinenge chiita live shows to keep the legacy ingoramba iri high. Saka ndo zvatiri kuita. Zvakare hatisi kumira kubva patakasiwa namudhara. Tongoramba tichienda mberi. Zvinofadza kunzwa zveshuwa. Now back to you host Tindo. Chitiudzai kuti mimi music makanyatsoitanga rini? Ndepapi pamakaona kuti inini passion yangu ndeyekuimba? Zvakatanga papi chaipo? Ini yangu zvemusic ndakatanga 2019. Ndopandakatanga zvemusic. Ndikareleasa maalbum maviri. Saka takazombomira mbichana nenyaya yecorona. Saka corona payakapera takabva tatanga kusumudzira kusvikira pari nhasi. Nice. Saka inguva yakareba chaizvo. Asi pamaikura maimbonzwa kuti inini I think inini zvekuimba zvinenge zviri mandiri. Pandaikura ndo zvandaitoita kubva ndichiri kuprimary kuenda kusekondari. Ndaitofara zvokuti nyangwe ndiri kuchikoro taitoenda chinoita makwaya zvinhu zvakawanda but ndaimboimba hangu gospel nguva yacho iyoyo. Okay. Ndobva mazochinja ndokuenda kumusambo Afrofusion. Lovely. Saka nhasi matiunzira chii? Nhasi tine new video resong yatinayo inonzi Wandinonokera kana kuti Dear Beloved One. It's a new video. Yes. Dear Beloved One. Mune munhu wamakacollaborate naye here kana kuti nyatsotiudzai zvakazara pamusoro pevideo iri? Pavideo iri song iyi ndakangoimba ndiri 1. Kusvikira yese yapera ndikashuta video nevandakashutawo navo vakati siyane mukati imomo, asi song ndakaimba ndiri 1. Okay. Saka mukuimba kwamakaita chii chamaida kuti vateereri vatore kubva pasong iyi? Mashoko api amaida kuti asvike kwavari? Pakuimba song iyi kwandakaita ndainyanya kusimbisa nyaya dzerudo.
Okay. ndo dzandanyanya kusimbisa zvakanyanyisa ndichiita kuti vazhinji vanyatsoziva ichi chinonzi rudo, uye rudo runofanira kunyatsokutanga kusvika pamagumo, ruchingova rwakangobata, rusangoti rudo rwotanga vaperera munzira. Saka ndo zvandainyanya kusimbisa nezvazvo izvozvo. Nice. Faheem, wataura kuti pane ma-live shows amunoita anditi zvichireva kuti definitely mune masongs akawanda amakaita ma-albums and stuff, but nhasi chakuunzai pano chamuri kuda kuti tizive chi? Alright. Ndine album yandakaita tongoti yechi3 inonzi ziya hari nyepe. Saka tine song inonzi Magetsi anotevera tambo. Okay. Magetsi anotevera tambo, akatambaza baba vake. Magetsi anotevera tambo, akatambaza baba vake. Magetsi anotevera tambo.